madanandirana akaita nechimhama chake cheche anofunga kuti akadiwa ofi chimhama cheche chakatombopfuura nekwati chakapfuura nekuna Gora eze kana muchiti kupfuura wadhimi nakuti akangopfuura so kuti kupfuura ikoko kutofanapeka usati amupeka pachi dhinda mupasire kuti ulengende mfana ainzi tekinuka aiziya fana mupasire kuti ulengende mfana wangu kauda clash uya clash bvisa mukadzi wako saire kumba uye uri one uclash uone kuti unopa mhanya zvakaita sei pane unoziva kuti ndakamurapisa nini arwara ka 3 ndara ndichibudisa mari yangu inini eziya esiki. Ladies and gentlemen, nyaya yekunzi madedido ari kunyorerwa masong naHulengende yanetsa nyaya iyoyo zvekuti tamboedza kuignora tikambongoti ano vanhu varingotaurawo but hatirega titsvage madede wherever he is tombomubvunza kuti ndezvechokwadi here izvi plus tomboti madede uri kurira mumastreets mumasong unofanira kumbotipowo one kafreestyle kuti timbongoona kuti life yedu iri kutapira here kana kuti yakaremerwa. Madede isa boire mudara madii mudara maita sei hamuna hashe maya atiri hashe tima free spirit aiwa tosvika manje pamusoro wenyaya batombotangira apa life yenyu mudara inenge iri kuchinja but akapedzisira kuona ipape muchingoti madede kana ganda renyu nanga rakasviba kutange sheti izvezvi hamuna kana pimpu kana one zviri kufaya aiwa mbichana tikashuredu mwari but kakachenji karipo chimbongotudza kuti life yachinja sei kubva time yeah kusvika izvezvi pama life yatochinja chaizvo because kudhara teitambura tasisa kana mari yekuti ndikwanise kuzvitengera chikafu weziya kana kuti ndikwanise kuita zvandinichida but izvezvi ndakukwanisa kuwana mari iyoyo saka ndotenda mwari nekutochinja upenyu hwangu patiri izvezvi ndo paclimax here kana tichaonoma manhamba akapiswa darikana attack majapanese give ina azandatanga mgoma zvinotanga azandatanga saka zvitori zvidiki maproducer washanda nawo izvezvi ndihapi wauri kuti I've learned a lot and vandigadzira mahit mune kutanga Oskid Ghost Magician Simplex LXA Tatenda na Mkoma Spirit na TJ Tamuka Levels ndo vanhu vangu ini ivo vanhu vanokutiwo chii kuti hampana future yako kuti kuona yakadai vanotiwo chii about vanototi vanoonera zviri kumberi kwangu kuti pano vangu papatani wakatopenga international vanoona kuti vanondimbe ndisumudzire kuyechi trip dance ndo zvavanenge vachinisimbisa ini kuti tifanira kutosumudza vibe iroro muZimbabwe munombozi ndiwe munhu wana anokwanisa kutosumudza vibe ya trip dance. Ndikuona pane waruramba uchidzokoloza naye mupana anonzi Sean pamafeature. Sean hapana chama mande wangu. Hapasi kushanda big here kuti hapana yeye anomboimba ona naAmerica saka angakwanisa kudedza unyazo believe ere muatrawo. My family, Sean family. Family yangu fana na fela youth kwandiri. Ari kubuko fela youth. Fela youth aripo. Arimu but aripo. Alright, management mchuru manyana Gora here. Management nowadays achamhanya naGora. Nagora takamboshanda. Gora is ifamily kwandiri. Ndowana ndakatanga nawo movement. Gora, Postanya, Fela Youth, Anasei Maluva. Nevamwe vamusikaziye but vanenge vari behind. But kana wana account yenyu ichipopoterwa na Pop 10 ichitangira kushandiswa naGora. Unaona account ya artist ka. Aumboona Kenny yanzani Kini Musha achingobudikirawo achirega imboro live paaccount yaJapreza apa kasika lupo ye mwana chichinoitika ana Gora nekuti ndakabva nawo kudhaka iziya zvinhu zvakaoma atotibatsirawo pandobatsirwa but tikazosvika zvemusic tasazviitira kuti mari karaziya tangoitirawo passion iziya saka zvinhu zvekuti Gora taingonakirwa chiriwa maweeks zamara maweeks atozoputika tisina kutofungidzira kuti chatoputika sagora munhu wekuti akavhura maaccounts nemasini ake masini aishandisa pepe aishandisa zvinhu zvake maids zvese nhamba dzaizi dzake saka zvinhu zvekuti Gora izvo zvakatochinja maaccounti yayo kuti Gora Superstars because asi mauyo angu ini ari pepe zvinhu zvagora zvese pepe saka indatomuti Gora tora masini ini ndokwanisa kutangidza
kuti ndotovhura maaccounts manyowani papa. Bozi mbiri yako haisi pama-accounts kairi pakuti uri superstar ana Maiziya. gora mamanager. Mvura payaerera napo inongoita sei? Inongodai. Inongoerera napo. Ngoma matimi mamusingazviitire mari mairowera Passion. Kana muchiti Passion murora Passion Java here bodzi hanzi makasainwa Passion Java Records. Ewa iyi hatinosainwa Passion Java Records. Tikatika namukuru isusu sehwabada movement. Nini nagora namaluvi hwabada movement nemafiarisi. Takaenda kuna mukuru na Passion Java. Akati mukuru tokumbira kuti mutibatsire pakadai. Mukuru vati vadawo sign kuti ndi artist rawo. Vari pakudawo sign vapa vane mari akawirirana nagora. Anagora vapoa half down mari unofanira kupowa imwe half. Saka Passion azofona achitaiwa imimi mariyo chingotora izvi. Handichade zvokuti saina zvemusic kuti ndikusaina chade. Chingotora henyu mari. Pamune muchida kubatsirwa munonifunira ndokubatsirai mahara hapana mune kuti antonakirwa neati yangu ini. Saka to give. Igive. Saka mune kuti andibatsa pakawanda andiendesa kuDubai, akandiendesa kuTanzania, ndiye akatondiendesa paJoza pandakanorowa collab naLim Crazy yamapiano. Oh, paDubai apa mukufada yachete kana kuti munenge muchitorwa maworks. Ama-videos atetichirwa ma-shootings. Tichita ma-videos nini. Akabva ondoroisa collab nemufana paJoza vanonzi Lim Crazy kaya. Ukuimba kamuchimuziya yura stekele mabosa. Habale jealous. Amatini mani. Parimirimeke. Ndine song naye yakatiswa na mukuru Passion Java. Ikubuda futi pamberi papapo. Wakanitoesa mavideo akapenga manyama. Video rangu randikubudisa Friday. Ndo wakatoresa futi. Zvinhu zvekuti wegonongoona kuti aiwa mawana. Saka manje ikoko manje kwaunenge uchita makolabo masong auri kuimba ndeaulengende. Ndaulengende. Ndikabozo ulengende aroti masong auri kuimba nekumashure waimunyorera. Mpana yanepeka uzada mpeka pachi. Ndinda mpasare kuti ulengende mpana. Ainzi teknuka. Aiziya. Fana mpasare kuti ulengende. Ulengende iya tozozori kuti ulengende. Ulengende indurani. Aiziya. Munhu asinganzwisisi ulengende. Type endurani munhu asikakendenge ndochinonzi ulengende. Asi pane undurani nekusanzwisisa kwamaita nguva iyoyo here kana kuti unongona kungoti iyi ndurani in the sense yekutobika munhu. Itori ndurani pachezayo. Itori ndurani ndubu. Maiziya. Type ya ulengende. Saka pakunyora masong mune kuti akanoba masong angu inini yoziya chooseboard kwakwe asvike wakaziya vatanga kuimba masong angu inini yoziya mabada sabada inobaya semtsunda. Saka vanhu vakazotanga kuona kunge inini ndinda kutsara iyi waiziya nekuti iye ndiyakuzobudisa kune vanhu izvozvo waiziya but muzvize kuti mufana atonyorwa masong naLibo anyorwa masong namufana Lico Art mufana kunyora song chaiko kutonyora song agoni kunyora song. Anotanga ndonyora kandongorwa freestyle. Ndorwa freestyle. Kurwa freestyle kunyora song. Munoziva kuti ulengende music yake haina direction. Ndeyakata sei. Anokwanisa here kuimba song na Wasta Iseo. Anokwanisa kuimba here na Chris Brown ulengende. But unobva kuti madedi unokwanisa kuimba na Chris Brown. Ndokwanisa bozi atrangu ini ndiri freestyle. Ndimba zvese. But mimi murunzi makambonge kura muri mese like kwete kuva vana vadiki but I mean more art. Imi makasangana sei mukawirirana sei mukazopatsirana sei. Pana ulengende chakaitika ndechekuti ini ndaiwirirana mukoma wangu kuchimudza nonzi Shumba Fashions. Maiziya. Saka taiuya kwaShumba mutaundi. Ulengende yaitoya namufana Libo na Lico Art paShumba Fashions pepe. Saka mufana atonakirwa neart iziya. Rimwe zuva vatobudikira kuchimudza. Ini ndaishanda naSpraga. Zvanongota fela yuti zvazvo. Fela yuti unonakirwa neart rake. Ulengende aiwa ina art rake nandetoziya. Alright. Zvishanda same mushando unoita na Fela Youth zvakaita sei? Spraga ndizvo zvaindiita. Zvandiita Fela Youth ndozvandaingoitwa naSpraga iziya. Spraga ingoti kana kune dance akaimba vati ndina madedido chimbomudzwa ichi choziya. Ndoimba. Saka mune kuti ulengende mune kuti akaona kuti amavheri rakaita sei? Rakabatana rakapenga iziya. Vauya kuchitungwiza. Vatoya pademo naSpraga pepe ndopa taiswera iziya. Hanza amwe ndokukumbira kuti sei tungu famboni mweziya. Nguti aiwa hapana iziya. Vatato cleana room yairaraimbwa pademo naSpraga. Yairaraimbwa pademo naSpraga so.
ndo patikato clean ndo muruma tikato clean imo iziya fana tumuwaridzirawo magumbezi atotora magumbezi kudzimba fata muwaridzirawo kuti mufana aita se apoti achita se achiuya achirara pozi kuHarare kuno angasina kugara aigara na Glaze wake Greenview fadzingwa ikoko kwaiziya saka kuHarare kuno angasina kugara nsati kuti kuti cleanire muchi membwa mame aita se awana kutorara ma life test mfana ndo mfana tengo too much mfana inontenga chakati ita so weziya mfana ndakamulingisa inini na Windsor angasikaziyani na Windsor fana mulingisa na Windsor fa sainwa na Windsor kunonzi maintain massive ya Windsor inonzi maintain massive but nhasi mfana yondomunza choti Windsor unabasa but mune kuti iye angato sainwa ku maintain massive kwa Windsor kuti ukatasa pane ka video chakupaika video kako achitoti maintain massive chichi maiziya iye anofunga kuti danandirana akaita nechimama chake cheche anofunga kuti akadiwa ofi chimama cheche chakatombopfurani kwati chakapfurani kuna Gora eze kana muchiti kupfura wadhimi naona akangopfura so kuti kupfura ikoko kutotsvaga tuma links waiziya tsvaga tuma links azi aiuya padhiri kumareni kwedu sachititora tisambomufonera aingofonera kuti muri papi toti pakati waiziya munhu wekuti anganetsa na Windsor chaaida aida kungodanana nemunhu ari padhuze na Windsor kuti afinhurani Windsor saka umpanana kuonera vhakabira dhiri waiziya iye akaoneka kunge atese adiwa ufuchi mfana wega aitongonakirwa nechimoko kubva kudhara waiziya chiti Windsor uja ibebere waiziya atongoona kunge yadiwa iye asina kudiwa ko imimi ndaimbona tuma video muina Maloti maimaka here munin'ina wachi waMaloti iwewe uripo na Fela Youth na Junior Spraga na Hulengende muchiradza mukupromotwa music yenyu muona bati mimi makabva masimudzwa na Maloti mumwe upi ataizvo zvaina nasumudza na Maloti akasumudza Hulengende pasina Maloti haasi chinhu ndiri kutaurire mudada pasina Maloti haasi chinhu ndamuudza kuti mufana wangu kauda clash uya clash bvisa mukadzi wako usaide kumba uye uri one kuclash uone kuti unopa mhanya zvakaita sei clash mutori open for it I'm open zvodana mudara chippers vakatoona munogona kudoro I'm open anga vachida kana song to song andakabudisa chisong chake chakabudisa so here nezvo inini ndiri kubudisa video rangu musi Friday mwana wese ngaende ku YouTube eziya musi Friday musi Friday ndatichi mwana wese ku YouTube mabviravira ndikuona tojudge Zimbabwe kuti Zimbabwe uyu mfana anokwanisa here kurova video rinenge ranichabudisa inini musi Friday kana iye akapinga iwe nini sanamboona song kana ka video kekudhara kaunobudo iwewe uchiratidza kuti Hulengende ari kukubhekawo or something of that sort ka video karipo ndokupai ndikukupai pa screen apa video rakutoya iro raiswa iro kutegeka karambo ndakadzimaya aya washwa ndiri chimjaya apana tadza pasina kaya kana ukatenda siyabaya watobaya wesa mapifa sakatero fifa kana wakangwara utomejesa twitter sire chilita manya uchisida iwe kwidza mangoma uchiita sakikepingira changu chipoini yachistepingira yesu yakafombora nokuzura madedido kurani mkurumbira iwe namo ndatiputseki isvika rini ndisina magetsi ichirera pasi pasina kapeti ndakuda kuti iwe madedido futi une diss song yawakabudisa diss iri chekutanga hakusi kulauda futi here because munhu akawapindira live nekupindira diss azvinangofanana zvakafanana but hadhisire nangu kwandiri kulaita zipochinja nangu gadzirota se takatongotandara na imvi ndairo ndiroisinira because imvi ane maissues parapane anoziva kuti pana yakuti aine pamepu Hulengende ndi imvi anoziva because imvi ndiyakamuri kuti afadza madzimai nikumutosa video chichi zvese ndi imvi ovompovo ndi imvi but haasi family here imvi kuna na Hulengende anga ambori family but vakamubira mari akawandisa cheche hatizotaure zvimwe but pakamubira mari eziya imvi ndiyatoto ndiroisini yabo zatonika se ukatesa song yayo munhu akutoipusha ndiimvi inana kana pana kuiposta kazonga ndikuona pakutange pangorinika TikTok what but pari kutaurwa zvekunzi gomba what ndianananga inzi gomba ndiwoka joza kune vakapinda kuno vakapinda
iwe wakatozosvika ragomba amufe mankunda ndiri muchinda manje kunotatambisa akarumba sei muchirwadzwa neni dzingava ngoma hamuimbeseni yesa amalirika aya vanhu vazorova namavhiri here mumastreets isati misike mudhara isusu toda zvese yandoziziya mufana wekuti toda zvese hapana tengoarowana vapana tengoarowa mambama fana antaura kuti chiko mufana but unoona chihere advise ndida kumbovapa vapana chitungwiza yakatsamwa kutoti ina ndakatsamwa chitungwiza yakatsamwa ndasara kake chingani kanzi yakatsamwa ile chitungwiza chitungwiza yakatsamwa meno makapengera kuchitungwiza meno yenyama but ndiko kuziva chitungwiza yakatsamwa. Ladies and gentlemen, hanzi chitungwiza yakatsamwa hatizoti threat here kana kuti warning kana kuti notification ichi makuwa ndituetuwa zvekuti hanzifanira kunge tuzitaura but mona chiere mudara zvinhu zvinoitwa nevanhu zviko mudara una chii vanotora mavidheos vachirova mbanje vachirova madrugs yoiziya tadzokera pavari tadzokera pavari vanorova mbanje vachiita sei kuti madrugs aiziya palive chigayatika generation yevasikana vese vakuuya kuya vachada kumutedzera aiziya bcause anenge achiinspire vana aiziya vachada kumutedzera kurova madrugs tase kuuk akatotuka vanhu vanoenda kuuk kunoita se kunogisa chemberi hanzi munogisa chemberi achilauda aiziya but zvinhu zvekutika hafaniri kudaro aiziya uk ana kuuk uye kutoenda kwaya kubasa kwaikuya kutotsvaga kurarama ufanira kudzikisira basa revanhu kudaro aiziya inenge ichinzi ibadness ka takalota badness ibadness but badness yachina haiko man because kutodzikisira vanhu basa revanhu message yanogona kuuza vanhu about tomboti danda mutoriro bhaubhu or whatever it is unoti chii masina ndatomumaruwo weni guru azvinhu zvekuti ndakatozooneswawo vakandionesa vakati madido siya zvinhu izvazvi but ini ndaisazororera futi pamberi pekamera ndase zvinhu zvekuti ndakatobva ndazvisiya ini kutotanga kana kutotanga kutonzwa madido akusimba inyaya yekuti ndakatosiya masina handirove mbanje handirove chii ndiri sober sense 100%. Chigati uzati ulengende atende pana pa level ripi pana unoziva kuti ndakamurapisa nini arwara ka 3 ndara ndichibuisa mari yangu nini eziya deo taenda pachipatara ajumba jekiseni abaiwa jekiseni baba akatadza kufamba kunzvere baiwa jekiseni akarara apa pakata tichimusumudza tichimisa apa weziya tichiti hapana mufano wedu weziya but mufano wachida kunyanya kukorerwa zvinhu zvakaitika gore ripi izvi zvinhu zvakaitika gore ripo izvi zvakaitika 2020 go zvakaitika haazi kunetsera achiti hanzi wakadisclose kuti ndairwara pavidhio mheni kunetsa kausanetsa mheni isu taura kuti nyaya yangu apa ndeyekuti atende ziya pakuti munhu wekuti takatombomubatsirawo achitoda rubatsiro but anokangana kwaabva iziya pana iye anotaura kuti hanzi akandichengeta inini ofuture ndiye anga asitorina kumba bcause ndiye anga atouya kuchitungisa kwatogara isusu iye togara mheni kwaigara iziya ndiye akatouya kuchitungisa vati approach vhakumbira kupinda movement vatamupinza iziya aitonyorerwa masongo nanalipo atina nalipo ndovane munyorera songo komu vanobva timiko masongo ari kuimba izvezvi ari kunyorwa nani iye ulengende masongo ari kuimba izvezvi asi kuimba masongo ari kuimba mafreestyle masongo ndiye achazouya ameyoti achauya but haasi kuimba masongo asi masongo iye anofunga kuti ari masongo anotofungidza kuti emahitsi kuti anotozvitana nemahitsi awandofureni ndara nini mudhara playlist yangu pastage munotoziva kuti hit after hit iye mufana yaye akaimba kana anoti akaimba ziya imwe yacho anozoimba ari 1 vanhu havaizivi songo aiziya achibhikana nemukadzi wake aiziya ini masongo angu ese aiye anopefoma nini inodayirwa nevanhu and zvinhu zvekuti mafans angu inini masupporta inini gore rinori ndopamuchaona kuti ini ndodzani aiziya because mudhara susu tine zvatinazvo ini takazvitemba ende futi nini ndiri kusimbisa vibrate trap dance aiziya vibrate trap dance vibrate chi trap dance vibrate trap nderipi trap dance indakainspire na Skillibang
vanhu nguru wa trip dance pa Jamaica apa iziya saka nangu nakirwo ne vibe iziya fana to roa 1 2 ma trip dance deo aputika zikuti na 2 cheche na 2 akasvika pakuntsvaka ina ndizoti hamfana trip dance ikai wakapenga bozvinzi kutika tetombozviita chisekwa ne1 chinzi zviko zvari kuimba izvi but iwe waikwanisa kuimba trip dance ukaderwa ne1 pop ten the same foot kana tokoti mamwe maartist echikuru vamwe vazotani mazita vakatokutonakiwa nemovement retrip dance pop ten nanatu potena tu amablazi angu zvodare ese ndi vanonida zvakafanana ine ndowadawo zvakafanana alright saka uiwa kutsvitoito zverudo zvekuchwabura ndo pandakazo master manje ini ndiri mune kuti pakutanga ndembita dzungu chiposta life yangu kuti nhasi uona ndikudya bhega nhasi uona ndaitochena nhasi uona uona ndakatenga benzi uona chichi gaise kurya ini handiremira ndichadi kurarama life iyo weze songuti ndoni mabhebha angu anodana nawo but aumbofa kuona ndinaye pasi une mabhebha angu anodana nawo but aumbofa kumaona pasocial media waziya mamona murume wekutanga anoti ndine mabhebhi hati ndine bhebhi aziya aumbofa kuona pasocial media achitanzi ndichiti bhebhi rangu aziya iwo pana bhizi budisa zibhebhi rine mabhooms asingasheki kalifana ndakapasita kuti hulenkente ndodemba kuti hangu daenda kangomuti mbwende ngende aziya but mimi nangu chandingodza chinondibhowa chinonyanyondibhowa chekuti anonyebera vanhu kuti akanyorera masong inini aziya kazi kuti anonyebera vanhu kuti akanyorera masong ofiti ndakabudisa chat randetaura naye aziya baba ndakabudisa chat randetaura naye chimuti ulengende kuudza vanhu kuti wanyorera masong papi aziya chat racho ndinaro kwami tofana takatoriona makariona ndikuratidze vamwe vanhu vakatanza ifake chat mene ndikuratidze kuti hadzisi dziri namba kamera yewe padhuze ushu akachinja profile picture zvezve alright but idzi namba dziri apa pedzi namba tichazoplaya 07 mufonerei panamba idzi muone kuti hasi ulengendera anodaira ndiye wandaitotaura naye pachati infoni yangu inodhita imachats pachat racho ndinaro ndakarisa roa screenshot ndichibvunza kuti unonzwa vanhu kuti wanyorera masong kupi hanzi hapana browski is just social media chichinda kuti iwe ndikati iwe mfanewo social media ipi yaunitaura saka unoita social media uchinimakisa inini apedza ovotanga kuti ati ndatisanganei makati kusangana hanzi yatisanganei but ndiri kustudio kana ndiri kustudio kwaSpirit itori kuti na Spirit aziya fato nditi yachiita sei yasangane tichogadzira collab chichi panamunzana kuti ayewa tawo zvecollab chamwari yangu ka uchindimakisa kuvanhu unonyembera vanhu kuti wanyorera masong nini iwe usikagoni kana kunyora song ende futi haana hiti kamufana masong akamborira asi mahiti naye kamura ngongari mahiti ameni but inini mndaya ndokutaura kuti pana perfume uptown uziye uptown ini perfume uptown nekugeto zvese ezi music yangu inoterereka kwese masarada anoterera marasta anoterera manje music yawe ndekuti angozongorira kugeto chete kuna vanhu vasina futi chi wasina brain bozi ndokutaurira but zvekuimba zvinonyadzisira ka iwo ndio wakauya nazvo ke ina namboimba zvinonyadzisira mndara uchiimba tumasong tiyatati kwainzi zvinonyazi hapana weti zvinonyadzisira mndara tetikadewo zvitone kuimba zvinonyadzisira zvirambidzo but imbo wakawanda waiziya kuti totibuda patototi waiziya waiziya mune kuti auto-inspire vanhu zvisiko waiziya auto-inspire vanhu zvisiko bhozi chigati paakangoti tanga zvekuimba zvekutenda madzimai chichi zvezveya vanhu akutobuda mainini ndipeiwo akuto-inspire vanhu zvisiko waiziya zvekuti zvinyadzika Zimbabwe muno maisa imba zvinyadzi stress state vanhu vaimba vakawanda iye ndakatanga kutoimba zvinyadzi stress state saka hakuna kazvari kudzidzisa vanhu but Winky akamboimba kasong yaye kuti ndandokurova sini ndakasini yani Winky d kuti chi ndipewo sini ndikati zvinoita sini akaimba song yaye andimuona ndosandiri kutaura mudara kutoti sini kuita sei kuwandisa akadi kutaura sini raari kutaura ndikukumbiro chakati ari kutaura sini racho rakutaura iroro
Maiziya kutoti sini kuhanda maiziya ndo zvikufana kuitika kana muchimba zinyazisa hwanda aya man kuti ngoti bhu uri kubudise kuruwa mbanje kuruwa madrugs kuimba zvinonyazira kuti zvinonyazira apa uri kutosapotwa apa isi kuti say no to drugs nomuti isusu tiri kuti say no to drugs nemina nani isusu nezimbabwe inini nezimbabwe tikuti say no to drugs but ameno pamwe ndo zvichaita kuti bhozi vanhu natural vanenge vafunga kuti maartist anofarira zvemadrugs maartist recently ona kuti vanhu vanyanya kusungirwa neyemadrugs maartist so vanenge vatoti pamwe maartist ndo zvamunoda zikanzi tiri kurarama life iri honest isina hypocrisy vanhu ndo zvavanofunga indotozina vanhu ndo nendakadhakwa kaini mdani muziya totozina vanhu hama ido nenge vadhakwa nenge vanamwa eziya but tiri sober 100% handina chandobla skin yako mazuva neuratidza kuti zvodhaka zviri kure newe aiziya plus unenge uri kugeza mvura yemugiza aiwa abdara isusu chip chomutagara togeza kaisusu plus atibleache kaisu mdani zvechichichimani zvaikubleacha zvezviya chidansunya kache chekubleacha vana uchibleacha uri chichimani chibaba saka tipinde hedu musong yetimboona kuti zvakamira sei song ndikukupai asi Friday ndiri kupai video ma1 nyama ndati Friday chi video ningupai time handisanda garai makangogadzira but neFriday ndikukupai video ma1 neFriday ndikupai chi video ma1 neFriday ndikupai chi video ma1 chete mdara apa ndakumbokupai riri kuuya after video ma1 aiwa ladies and gentlemen this is madedido munhu ane zita rakamboloka nyika yese wangoti kwaenda ungonzwa ndoti madede vanozaida pana happy hour vanombopuwa happy toto vari kupuwa itu hatisvike pahappy yangu ende zvese zvaari kuita ka ndakazviita kudhara zvaari kuita zvaari kufunga kuti akuita datimire anofunga kuti ana mota akamufana madede wombotipoka zviri kuuya zvatisatera se zvatisatanzwa vanhu vanenge vachiwa vakajuma paepende wapera imi wapera haiperi mdara ndaingotiratidza mashoko tanzandaingotipindira apa ndati ndikubudisa video muse Friday ndabudisa video muse Friday next thing ndikubudisa maingokupaika nhindi ndokahindi kachikamu kasati kapinda kahindi kandofunga maona kuti video rataurwa ka5 panapa raramba richitaurwa ratidza kuti match is coming and video ndikuribuditsira kuratidza kuti kungomeka ipoint level iri kari mdara rachinji awakwanise kurisvika level iri yoziya life yake yese akwanise kutora video rakadaro tine munhu one apa iye ande gatindidzangotimbe gatipindei itone kine magesi ndodiwa nemachisi ede maluva nasida kuita magiki madatsunya kutiedza unge masandaki mapepi oti uriro mendiki pesi uri fotogeniki vaisa laiki tasvika voita paniki fakboy mori fakfoot bamdiki ndouraya kilikili pamaliriki mukati attack ndo ataka mandipa maiki levo rangu harijairiki kuchovha ngoma sendikuchovha bhaiki nadaiki mugubu takapfeka naiki ndanda badza ngoma amana kunonyutsa fanika taitaniki fake people vane smile yeplastiki vaibheja watitapa padariki atina dzungu hatipapariki amana kunonyutsa fanika taitaniki fake people vane smile yeplastiki vaibheja watitapa padariki atina dzungu hatipapariki vamwe vachitikirai vamwe vachitidzikai vamwe vaishuvira kuona ndapunzika unge gama ndaradzika imikandorota ndichiwane zvishirisi mamuka hanzi tomunyorera manzi ari kushaina pesi ntamutorera jezi waita kamwana 2003 yese yavasasa tongoramba tirizi kula inzwa mchama gara pasi nimbokchuna ausika huna kungwara huna if you can't beat them join them amana kunonyutsa fanika taitaniki fake people vane smile plastiki vaibheja vachitapa padariki atina dzungu hatipapariki amana kunonyutsa fanika taitaniki fake people vane smile plastiki vaibheja vachitapa padariki atina dzungu hatipapariki hanzi kunoku kunonyudza kunge Titanic Titanic about ndomusuri nyaya
song andikubuza video mse Friday iri pa Titanic EP ne 5 masong. Alright. Pane song andikaita DJ Tamuka. Pane Titanic andikaita na Alexei. Pane yangu na 2O yakechwa na Spirit. Pane yangu na Limp Crazy kuJose. Ilipo international way. Ilipo futi papa. Makambo ma dream ema levels ema international. Kama dream big time mdara. Ini maona ndio tazwina ndione zvinhu zviri apa. Ndinoona zvinhu zviri kumberi. Yes. Ndinoona zvinhu zviri kumberi. Ladies and gentlemen, tinomboti madede angotisangidzira first verse Maluva kunonyudza kunge Titanic. Amana kunonyudza fanika Titanic. Fake people wane smile plastiki. Waibeja wachitapa padariki atina dzungu atipapariki. Amana kunonyudza fanika Titanic. Fake people wane smile plastiki. Waibeja wachitapa padariki atina dzungu atipapariki. Ya wangachiti isai wangachiti visai vange vaishwira kuona ndapunzika unge kama ndaradzika. Imikandoro tanti chiwane zvishiri zvimamuka hanzi tokunyorera manzi ari kushaina pesi tamtorera jezi waitaka mwana 2003 yese yevasasa tongoramba tirizi chi kula inzwa mjama gara pasi nimbo kuchuna ausika huna kumbara huna if you can beat them join them dziwe nyoka yacho yakadhura kunonyudza areka tv bozu kunonyudza topedza tazonyora Mapatpana sina preta sina ego Mantanga tondirizira gawiso Pamachada titsika ange inaso Dotoka po podcast nina zigo Osika zika utangeka kama ziko Maona drama arekwa gringo Chepe kunonoona isi tingo Ndinonzi tingo ringo Dameri tina chazo so single Pa next year nena album Fucking amigo Ayo, I'm a pizza.